tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema ini dino damwe yamuchele unditungamire itanyenzira ichene kuneni munzira avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso Mwari anovachengeta nemutsasenowo dino damwe yamuchene unditungamire itanyenzira ichene kuneni munzira. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari zvekare mangwanani anhasi tichisanganiswa munguva dzokushumira mangwanani tichitarira mukati meshoko raMwari. Tisati tatarira mukati meBhaibheri, regai tiwane nguva yokunamata Baba vedu vekumusoro kudenga, Muponesi Jesu naMweya Mutsvene. Mangwanani ano toda kutendai nenguva ino yokunzwa shoko renyu. Tauraiwo nesu kuburikidza neshoko iri, mutigadzire nokutiumba tive vanhu vakagadzirirwa kudzoka kwenyu kwechipiri, tichirarama zvinofadzai imi munguva ino. Mbiri igopiwa imi nokuti yakafanira kupiwa kwamuri. Uyu munamati wedu wokutenda muna Jesu Muponesi wedu. Amen. Nhasi tinoda kutarira pfungwa ine musoro wenyaya unoti kudaidzwa kwavanhu vaMwari. Kudaidzwa kwavanhu vaMwari. Tiri kutarira mubhuku raGenesis chapter 12 verse 1 kusvika pavhesi ra3. Tisati taverenga, vazhinji munogona kubvumirana neni kuti tararama munguva iyo chivi chakwirira zvakadaro zvokuti chakugamuchirika mukati menyika yatinorarama as a common practice and a norm of life. Now, because of this, vanhu vazhinji vari kucompromise ma-Christian standards or Christian values kuti vazame kufita into the mold of the society. Munhoroondo yeBhaibheri, kubva chitema chichipinda mukati menyika, Bhaibheri rinoratidza vanhu vakanga vachimira vakasiyana navamwe in the face of sin. Munyika yazara nechitema, kune vanhu in every generation vaimira vakasiyana nevamwe vanhu vose. Saka
ukatarira mazuva anowa uchaona kuti bhaibheri rinokupa nhoroondo yokuipa kwavanhu vamazuva iwayo. Bhaibheri rinoratidza kuti people during the time of Noah vanga vava so violent, vanhu vanga vari selfish, and vanhu were evil all the time. Vanhu vamazuva anowa vanga vakaipa zvakanyanya mumazuva avo. But kana ukaverenga chapter iri kutsanangura nyaya iyi unozonzwa yakuti but Noah, kureva kuti pakati pavanhu vakanga vakaipa pakanga paine munhu wainzi Noah. Noah was different from the people of his age. Wakanga akasiyana na vanhu vamazuva ake. Nyika ndokubva yaparadzwa nemvura mumazuva anowa. Noah nemhuri yake ndokubva vaponeswa muareka nokuti vakanga vachiteerera Mwari, vakanga vachitsvaka nzira dzaMwari, vakanga vachitsvaka kufamba mumakwara aMwari, vakanga vachiteerera zano raMwari rokuponesa vanhu. So Bible rinoti Noah found grace in the sight of God. Akawanirwa nyasha pamberi paMwari, because Noah was different from the people of his age. Saka uchaona kuti vanhu vapinda muareka, nguva yemvura yanaya, zvakaparara ndokuparara, ndokubva vabuda muareka. Bhaibheri rinotaura richiti vanhu vakatanga kuwanda zvakare panyika. Chapter 11 dzaGenesis dzotsanangura vanhu vachiwanda panyika. Nao vanhu vachiwanda vanoenda kune rimwe bani rainzi the plain of Shinar. Ndobva vasvika pabani ndokuungana ndokuita rangano. Vakatiwo uyai tizvivakire guta pano rine musoro unosvika kudenga, tizviitire mukurumbira, tirege kupararira nenyika yose. Muchaona kuti this statement iri kuranganwa nevanhu panapa was already against the word of God. Nokuti shoko raMwari kuna Abraham, kuna Adam, rakanga rati berekanai muwande muzadze nyika. So the plan of God yanga iri yokuti vanhu vapararire vachizadza nyika yose. But ivo pa plain of Shinar vakavaka guta vachirwisana neshoko raMwari. So this was a city built in rebellion. Chona kuti vanhu vakawanda vanobva pamberi paMwari, vanobva nekuda kwakuti vanenge vachida kuzvitsvagira mukurumbira, mazita makuru. So varume ava vanotiwo ngativake guta against the word of God, tizviitire mukurumbira. Vaitsvaga mazita makuru, vaitsvaga mukurumbira against the word of God. Vakainda vakabata mishonga mukati meupenyu huno, neimwe mishonga inohlisa nokuitiswa zvimwe zvisingatauriki. Vakazviita for the sake of making mazita makuru. Vanozviita vachitsvaga mukurumbira. Vanhu vose vapedzisira vachingotaura kuti uyu ndiye oga pakati pavanhu. Hakuna umwe wakafanana naye. Vanhu kana vachitsvaka mazita makuru, vanhu kana vachitsvaka mukurumbira, vanoita zvakawanda nezvimwe zvinopesana nokurambirana neshoko raMwari. Saka ndo zvazvaita vanhu pamazuva anaya. Saka ndo patinosvika pavhesi ratiri kudzidza zuva ranhasi, Genesis chapter 12 verse 1 kusvika pavhesi ya 3. Inobva yatiyo zvino Jehovha wakanga ati kuna Abrahama, ibva kunyika yako, nokuhama dzako, nokuimba yababa vako,
uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakukomborera, ndichakupa zita guru, iwe uropafadze vamwe. The last part verse 3 inoti marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Now Mwari paari kudana Abraham ari kumudana masystems evanhu akoniwa kumushumira. Ari kumudana when the cultures dzavanhu dzakoniwa kumushumira. Ari kumudana when all the people with their philosophies avakoniwa kushumira Mwari. Ndokubva Mwari adaidza Abraham to set up a new group of people. Ari kuritanga na Abraham kugadzira rudzi rwavanhu vanonamata Mwari. Whenever God is setting up a people for himself, he calls them out. Mwari asati aita call people into the church, he calls them out of certain traditions and customs. Saka pane zvaunofanira kuparadzana nazvo kana uchisarudza kunonamata Mwari. Nokuti Mwari asati akuita call in, anokuita call out. Saka anoti kuna Abrahama, ibva kuimba yababa vako, ibva kuimba yababa vako, ibva kuhama dzako, ibva kunyika yako. God is calling Abraham out of the customs of his time. Saka Abraham waifanira kubuda mune zvakajairika achienda kuna zvisina kujairika. Vanhu vanodanirwa kunamata vanobviswa pane zvakajairika, the common things of the world. Zvatinotaura tichiti everyone is doing it, zvatinopanana comfort nokusimbisana because we believe everyone is doing it. Mwari anoti muna izvozvo zvinoitwa navanhu vose zvakajairika kuvanhu, Mwari anoti come out of that kana akugadzira vanhu vanofanira kumunamata. Saka Mwari ari kutora Abraham out of a community that had its own norms, out of a community that had its own customs, kunotanga a community of norm setters. Vanhu vanonamata Mwari are not limited by the norms of the society. Vanhu vanonamata Mwari, they live above the norms of the society. Vanhu vanonamata Mwari, they are norm setters. Saka Mwari asati akonzeresa Abraham kuti ave mudzidzisi wavanhu vose, anotanga amudaidza out of the customs of his community kuti achirarama zvinodiwa naMwari, vamwe vose vozodzidza kubva kuna Abraham. So when God moved Abraham, his purpose was not only to change the life of Abraham, but it was to change the whole world. Mwari anga ane chinangwa chokushandura pasi rose, chekushandura maonero avanhu. The world view yavanhu vose was supposed to change, and for God to do this, wakatanga nokudaidza Abraham. So kana Mwari achidaidzira vanhu mukati mekereke yake, kana Mwari achidaidzira vanhu kuzomunamata, anovadaidza kuvabvisa muzvinhu zvenyika kuti vararame vari different from the world. Kana vararama vari different from the world, nyika yose yoona kuburikidza navo kunaka kwaMwari. Ndomaka Mwari paari kutaura naAbrahama anomudza achiti, buda kuimba yababa vako. Kuimba yababa vako ndo kune inheritance yako. So when you are called by God, Mwari anoshandura your inheritance. Abraham waifana kuinherita zvekuimba kwa baba vake, zvepanyika yekwavo, but Mwari anoshandura inheritance ya Abraham. Oita kuti Abraham anoinherita zvimwe, whose author and finisher akanga ari Mwari.
wakavaka guta raAbrahama, the author yeguta raAbrahama wakanga achifanira kuva Mwari. Saka muvambi wezvinhu zvinoinheritwa navanhu vaMwari zvavanozogara senhaka ndiMwari. Now, kana Mwari akava ndiye muvambi wezvinhu zvaunogara senhaka, kureva kuti your focus must shift from the things zvinodaro zvichiprovhaidwa navanhu, zvinodaro zvichiprovhaidwa nenguva yako, oshifta focus yako oisa pana Mwari, the new provider of your things. Kana wangodaro, your culture must also change, because uyo anotonga moyo wako ndi anokuratidza zvaunofanira kuita. So Mwari akava mutongi wemoyo wako, your culture inofanirawo kushanduka. Saka Mwari anodana Abrahamu kumubvisa munezve kwake kuti akwane munezve kwaMwari. Kana uchida kutokwana munezve kwaMwari, unofana kubuda munezve kwako, zvaunofunga kuti ndizvo, zvaunofunga kuti zviri right. Kana Mwari akati handizvo, iwe unofana kubuda mazviri. Sai that unogona kukwana munezve kwaMwari. Kana wakwana munezve kwaMwari, Mwari ane promise yaanopa kuna Abrahamu, and all the nations of the earth will be blessed in you. Vanhu vese vepasi vanofanira kuropafadzwa muna Abrahamu. Mwari ari kumuvha Abrahamu, not only for the sake of moving Abraham, but because he wanted to move all the nations of the earth. Waida kugadzira marudzi ose apasi, waida kugadzira kafungiro kamarudzi ose apasi, waida kugadzira kanamatiro kamarudzi ose apasi, asi izvi waizviita nokutanga adaidza Abrahamu. Saka vanodaidzwa mukati mekereke vakadaidzirwa kugadzira marudzi anogona kugara nhaka youshe hwekudenga. Vanomagadzira sei? By teaching and by living according to the will of God. Kana vakararama zvinodiwa naMwari, kana vakadzidzisa zvinodiwa naMwari, they become a blessing. They become a blessing. Choona kuti Mwari paari kudana Abrahamu ane zvakawanda zvaanomupa as promises. Anomudza kuti Abraham, I will make you into a great nation. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuita rudzi rukuru, which means Mwari ari kuti Abraham, buda without fear, for you will grow. Uchaona kuti kana Mwari achidana vanhu mukati mekereke, haasi kudana vanhu mukereke isingazokuri. The church of God will continue to grow. Icharamba ichikura, ichidonza vanhu vakawanda, vachibviswa customs of the world. That is the purpose of the church. That is why the church is existing. Inofana kuramba ichidonza vanhu vachibuda customs of the world, and the church growing quantitatively. Kereke ya Mwari ichitokura in numbers. Anobva amuti ndichakupawo zita guru. Now when you talk about a name, and I talk about a name in the Hebrew mind, a name is character. Saka Abraham ari kunziye, I will give you a more excellent character. Ndichakupa character yakanaka. Character inogadzirwa naMwari. When people come closer to God, their characters are changed. And kana zvaitika saizvozvo, they become a blessing. And all the nations of the world will be blessed in them. Saka Mwari achitidaidza vana vaMwari, wakatidaidza aine chinangwa, aine purpose, kuti tirarame chaizvo zvaanotarisira, kana kuti zvaanga aine chinangwa pakusikwa kwemunhu kuti ndo zvinofanira kuraramira munhu. Now pfungwa dzemunhu anotevera Mwari dzinonzwisisa kuti when you lose touch with who you are designed to be, your life becomes meaningless. Saka kana wadaidzwa naMwari, you are being called kuti life yako ipiwe meaning, life yako idzorerwe zvainofanira kuva chaizvo chaizvo. Now kana even if pakaita madangers anogona kuvapo, even if pakaita zvinokanganisika zvinogona kuvapo, pfungwa dzomuteveri waMwari dzinoti zviri nani to die a meaningful death than to live a meaningless life. Kufa, rufu
rune chinangwa rune meaning than kurarama uchirarama upenyu husina meaning. To follow the Lord is to understand that Mwari ane chinangwa no upenyu hwedu. Chinangwa cha Mwari ndechekuti tisete the norm for the world. Chinangwa cha Mwari ndechekuti vazhinji vakaona zvatinenge tichirarama, vazhinji vakaona upenyu hwedu, vamhanyire kuna Mwari wedu, and the world and the church of God will grow and grow and grow. This is the will of God for us. So I'm saying we are called to be pace setters. We are called not to maintain the status quo, but we are called to refuse to accept the popular opinion. Kana ichipesana na Mwari, tichifamba munzira dza Mwari, nokuratidza nzira yose zvinodiwa naMwari. Kana tadaro tava vanhu vaMwari. As we start a new day mukati mezuva ranhasi, let's make a commitment to God yokurarama mukati menyika zvinodiwa naMwari, yokurarama mukati menyika tarisiro dzaMwari. Vanotiona vaone kunaka kwaMwari, vanotiona vaone mastandards aMwari, vanotiona vaone kutungamirira kwaMwari. Kana vaona izvi vagomanyira kuna Mwari wedu. Jesu achitaura mubhuku raMateo chapter 5 verse 16 anoti, let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Mwenje yenyu ngaipenye pamberi pavanhu, vaone mabasa enyu akanaka, vagokudza Baba venyu vari kudenga. Mwari wakatidanira to be pace setters. Vazhinji vaone kunaka kwaMwari kuburikidza nesu. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. As you start a new day today, muzita raJesu, amen.